makadi muri Zimbabwe usikana zvekare pano pachivhiti chenyu zimwe zvitipa tinopanya dzinenge dzichipisa zuva nezuva nezvozvo nyanda ndikakubatira pano inyaya kutopisa ndoda kuti munhu wese agoziva kuti zvii zviri kumboitika munyika naizvozvo hazvina kumira mushe munhu wese ndoda kuti asenzive pano agonzwa nyaya iri panapa iri kubva kuna majaira jairusa ari kuuya achitaura achiti since the military coup in November 2017 amazoda munhu angago attend the state house into a heaven of crooks and criminals are always seen hovering around him and he is not ashamed to associate with them. Right, muri Zimbabwe ndofoka nyaya iyi uri kuiona makasiyana kuti kune vanhu vakawanda zvatisina mbobvira takaona kuti President Mugabe nguva yavakange varipo hatina benzi ratakaona richiratidza kuti range riri kustate house hatina mipengo macheso akaridza gitari aridza makore akawanda Mugabe aripo hapana patakambomona ane foto nawo asi kungopinda kwaita chibaba ichi takuona mbavha dzese ana Wikineu ana Pashon Java ana iva Mike Chimombe vakawanda vane mafotozi naye vachiratidza kuti vari kutambira ikoko kuri kuuya vamwe vanhu mavhisters ari kuuya private zvisiri kuzikanwa asi zvakabudiswa kuti kwauya munhu private vakutanga kumanikidza vanhu futi kuti aiwa tiritai maposta iwayo chichi but muri Zimbabwe zvinhu zvakaipa izvozvo kunge zvichiitika munyika tiri tichikumbira kuti vemutemo vagare vakazvikepcha nyaya iyoyo ngavanyatsokecha chaizvo because nguva yake yava pedyo munhu anofanira kunge achitongwa nemhosva dzake so muri Zimbabwe tinokutendai nekuona kwamunoita panapa pachivhitivhiti chenyu. Thank you for watching.